Ndinokuchingamidzai zvekare pano pachirongwa. Yes, saka dzidziso dzedu originally belongs pano papaivapo kare. So, yes, takudzokorora dzokororo ine simba. Ndinoda kutanga zvekare ndichikurudzira imi vechikuru vane access paFacebook, vana baba, vana mai, brothers and sisters, vakoma nevanin'ina, kuti ipaiwo vana vari kumba varoda kugadzirira bvunzo dzavo mukana wekukwanisa kuuya pano for 30 minutes or less kuti vanyore manotes vachiteerera vachidzidza. Kana pasina access kumacomputers, sacrificeai kuvapa nhare dzenyu moita log paivapo kare kuti vakwanise kuita sei kudzidza. Saka ndatenda nekuparticipate kwamuri kuita kuti vana vakwanise kuita sei vakwanise kubudirira. Ndikuda kutanga nekutenda vanyori vakaungana pamwe chete vakagadzira bhuku redu retime revision rechishona rakanyorwa navaS Chinzete, navaE Mamvura, navaE Shoniwa. Tinoda kuvatenda. Kunyangwe dzidzo dzedu dziri kugadzirira bvunzo dzegrade 7, ndinokurudzira kuti tese ngatidzidzei. Nguva dzeGore hadzichinje, dzinogara dzakadaro. Zvese zviri kudzidzwa muzvinyorwa izvi zvinhu zvinogara zvakadaro, kudzidza kweupenyu hwese. Saka nhasi tiri kudzidza nguva dzeGore ndima 2, uye ndinoda kukuyeuchidzai kuti ndichakupai mhinduro dzemibvunzo yesvondo rapera. Ndichakupai mhinduro dzemibvunzo yesvondo rapera. Tambotidzidzei zvedu tava kuzotora break pamberi apa. Nguva dzeGore sechikamu chenguva, gore rine mwedzi 12. Mwedzi umwe neumwe une mavhiki 4. Muvhiki rimwe chete mune mazuva 9, uyezve mwedzi iyi iri pasi pemwaka 4 yegore. Mwaka mumwe une mwedzi 3. Saka ndinokukurudzirai kuti tsvagai mapepa enyu, kunyangwe nezvinyoreso. Tichaita chati yedu. Pano chadrowa chati yedu. Machats iwaya ndinoda kukukurudzirai kuti take this seriously. Hakusi kupedzisira kuona machati iwaya, muchazoawana mubvunzo. Dzimwe nguva inenge isina kunyorwa sechat, asi kana wangu wakadzidzira kudrowa chati yako nekunyora nekuinzwisisa, unokwanisa kubudirira nyore nyore kana mubvunzo wauya. Saka ngatinyore kumusoroko kuti mwedzi nemwaka yegore. Tochinyora denderedzwa redu. Kana tanyora denderedzwa redu, tadrowa denderedzwa redu, tobva kumusoro kuno kusvika kuzasi takapatsanura nepakati mutsetse uyu, tobva tazopatsanura zvekare kubva kumativi takadaro. Alright, saka kumusoro kunoku ngatinyore kuti 10 guru. Totangira kuna no. Okay. Ngatitangire pano kuna ndira. Ndokwekutanga. Alright. Saka totanga kunyora ndira. Todzika zvedu tonyora kukadzi, kurume, kubvumbi, chivabvu, chikumi, chikunguru, nyamavhuvhu, gunyana, gumiguru, mbudzi, zvita.
Saka kana tadaro ipo pano pana mbudzi, zvita nandira, inguva yezhizha kana kuti maenza. Pana mbudzi, zvita, ndira, inguva yezhizha kana kuti maenza. Okay, tochibva kuno kuna kukadzi, kurume, kubvumbi. Mukati munomu ndonguva yematsutso kana kuti mapewe. Matsutso kana kuti mapewe. Tobva tazoti kuno kuku muchando umu kubva pana chivabvu, chikumi, chikunguru. Mukati munomu ndo muchando. Tobva tazobva kuna nanyamavhuvhu, gunyana, gumi, guru ndo muchirimo. Saka nyatsoona chati renyu iri muri nyore, nekuti kubvira zuva ranhasi muchange muchidzidzira kunyora chati renyu musina kutarisira nekurinzwisisa, kuitira kuti kana mibvunzo yazouya pabvunzo munorangarira. You can munogona kukumbira mudzidzisi bepa nepenzura pamunenge muchinyora bvunzo, kuitira kuti unozvidhirowera zvako chati rako kunyatsonyora zvakadai. Kana mibvunzo yakuuya, you can remember, unokwanisa kurangarira. Alright. Saka tichatsanangura mwaka yechati iyoyi zvekare. Tichakupai tsanangudzo zvekare. Sechikamu chenguva, gore rine mwedzi, tatsanangura ipapo. Saka takuita mazuva evhiki. Mazuva evhiki panotanga nesvondo, ndiyo Sunday. Toenda kumuvhuro, ndo Monday. Toenda kuchipiri, Tuesday. Chitatu, Wednesday. China, Thursday. Chishanu, Friday. Nemugovera, ndiyo Saturday, mugovera. Dzimwe nguva dzemuvhiki tina nhasi, zuva ratiri kana kuti today. Toita mangwana, zuva rinotevera, that's tomorrow. Zuro izuva rapfuura kana kuti zuva rinoteverwa nerino ratiri. Ndinoda kuti highlight ipapo, recall, rangarirai. Munogona zvinotouya pabvunzo, pari tricky. Inzwai mubvunzo wacho. Hanzi zuro, zuva rapfuura kana kuti zuva rinoteverwa nerino ratiri. Okay, ndo yesterday. Saka zvinyore pasi munyatsonzwisisa munyorero wavakaita, nekuti zvinoya pabvunzo. Kuswera mangwana, izuva rinotevera ramangwana, day after tomorrow. Okay, marimwe zuro, izuva rinoteverwa nerazuro. Highlight ipapa. Kana mubvunzo wakuzouya pfungwa dzako dzakamanikidzika nekutya kuti bvunzo ndiri kunyora exam ndichapasa here, zvinogona kukuvhiringidza. Marimwe zuro, izuva rinoteverwa neranezuro, the day before yesterday. Toenda kumwedzi yegore. Kuna ndira, kukadzi, kurume, kubvumbi, chivabvu kana kuti bandwe, chikumi, chikunguru, nyamavhuvhu, gunyana, gumi, guru, mbudzi, zvita.
Saka ndoda kukudzidzisai rwiyo nekuti zviri nyore kudzidza nerwiyo. Rwiyo ndakadzidziswa tiri vadikiwo tichikura tiri kuchikoro. Nanhasi handikanganwi. Saka ngatimbei rwiyo rwedu runotirangaridza mwedzi yegore. Ndira kukadzi kurume kubvumbi chivabvu chikumi chikunguru nyamavhuvhu gunyana gumi guru mbudzi zvita. Ndira kukadzi kurume kubvumbi chivabvu chikumi chikunguru nyamavhuvhu gunyana gumi guru mbudzi zvita. Ndo mwedzi yegore. Ndo January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. So toita mwaka yegore. Mwaka yegore ndo pane zhizha / maenza, poita matsutso / mapewe, poita chirimo. Sandinoda kuti mutore zvinyoreso zvenyu nemapepa enyu. Ndendakanganisa something panapa. Mugadzirire kunyora graph iyi. Chandinoda kukudzai ndechekuti muchaiona zvekare. This is not the end. Ndo zvinhu zvinouya mubvunzo. Saka kana muchiverenga, this is something you want to highlight kuti ndo chaunotofanira kutonyatsoziva, nekuti muchasangana nazvo zvekare mubvunzo, panguva yebvunzo. Alright, so takutsanangura zvekare nguva dzedu dzemwaka yegore. Nguva dzedu dzemwaka yegore. Okay. Ngamira pamuri kuona here. Mwaka yegore nyore kuti mwaka uku kuno kwekutanga uku. Then munyora kuti mamiriro emwaka, mwedzi nezviitiko ndokutsanangura kwacho nauku kwavata kutsanangurirai. Okay. So zhizha kana kuti maenza inguva yekunaya kwemvura. Vanhu vanenge vachirima. Mwedzi yacho ndeinoti mbudzi, zvita nandira. Zhizha kana kuti maenza. Okay. Tochidzika toenda pamatsutso kana kuti mapewe. Inguva inenge mvura yave shoma, yave kupera, uye zvirimwa zvinenge zvichidyiwa zviri zvinyoro. Mwedzi yacho ndeinoti kukadzi, kurume nekubvumbi kana kuti bandwe. Kubvumbi kana kuti bandwe ndiyo nguva yamatsutso kana kuti nguva yamapewe. Alright, tochienda muchando. Muchando inguva inotonhora. Vanhu vanenge vachikohwa nekupura zvirimwa zvavo. Mwedzi yacho ndeinoti chivabvu, chikumi, chikunguru. Tochienda pachirimo. Ndakanga ndisina nzvimbo yakakwana yekunyora chirimo, saka tereresai ndichatsanangura. Chirimo inguva inenge yakaoma, mvura isinganayi, kuchipisa, uswa hunenge hwaoma, uye nzizi dzinenge dzava nemvura shoma. Mombe dzinenge dzisingafudzwi, dzongosairirwa. Vana vanenge vachitamba mitambo yakasiyana siyana.
makuva anorohwa. Mwedzi yacho ndeinoti Nyamavhuvhu, Gunyana naGumiguru. Ndiyo mwedzi yekurohwa kwemakuva iyi nezvese zvandaverenga zvinenge zvichiitika nguva yechirimo. Thank you. Yes, we can do this. Tinobudirira tikangoita pay attention pane zvinhu zvatinofanirwa kudzidza. Saka nhoroondo yemazuva ingangove isinganyanyonzwisisika muchivanhu. Asiwo pano zvinozivikanwa zvokuti kune zuva rinonzi rechisi rinoyera. So highlight this. Zuva rechisi izuva rinoyera. Okay? Iri izuva remhondoro, saka vanhu havatenderwi kuita mabasa muminda. Zuva rechisi, highlight, zvichauya pabvunzo. Izuva rinoyera. Vanhu havabvumidzwe kuita sei? Kuenda kunoshanda muminda yavo. Zuva iri rinosiyana nenzvimbo. Vamwe vanoita china, vamwe vachiita chishanu, kana rimwewo zuva rinenge rasarudzwa nemhondoro dzenzvimbo iyoyo. So zuva rechisi harina kufanana kwese kwese. Nzvimbo nenzvimbo vane mhondoro dzenzvimbo iyoyo dzinosarudza zuva iroro. Mwedzi mizhinji yegore ine tsananguro dzinoenderana nemazita ayakapiwa. Muenzaniso, mwedzi wandira, uyu unowanda tupuka tunonzi ndira, kana nyungururwa tunowanikwa mumvura. So highlight this. Munogona kuzviwana pabvunzo. Mwedzi wandira wakanzi ndira nekuti hanzi kunowanikwa tupuka tunonzi ndira, kana kuti nyungururwa tunowanikwa mumvura. Mwedzi waNyamavhuvhu wakanzi Nyamavhuvhu nekuti une mhepo huru. Uye mwedzi wambudzi imwedzi unoberekwa mbudzana zhinji. Saka vakati, you know what, ngatipe zita rekuti imwedzi wambudzi nekuti ndo nguva yekuberekwa mbudzi dzakawanda. Saka hanzi mwedzi wambudzi unoyera. Nokudaro haurohwi vanhu, haurohwi makuva kana kutambwa mapira. Mwedzi wambudzi zvinonzi midzimu inenge yakazorora. So pandinenge ndichiverenga kudai, nzeve dzako idzinyatso pay attention. Ukanzwa zvandiri kutaura, you can actually see kuti I need to know this. Let me highlight, let me recall, regedza ndizozvirangarira nekuti zvinhu zvinouya pabvunzo. Mwedzi wambudzi unoyera. Nokudaro haurohwi vanhu, hakurohwi makuva kana kutambwa mapira. Nekuti mumwedzi wambudzi zvinonzi ndiani anenge akazorora? Midzimu inenge yakazorora. Okay. So nhasi tisati tapinda kumibvunzo yanhasi, ndichapfuura hangu mberi ndichikupai mhinduro dzemibvunzo yatakabvunza svondo rapera. Taidzidza nenyaya yenguva dzezuva. Saka takati pai mhinduro pamibvunzo inotevera. Number 1, mubvunzo waiti nguva inenge vanhu vava kuonekwa savatsvuku vose inonzi A. Rufuramembwe, B. Rukungurima, C. Rukunzvikunzvi, D. Rubvunzavaeni. So tapa number 2. Vana vazhinji vanomukira kuchikoro nenguva dze A. Rukungurima
B. manheru, C. masikati, D. rukunguvira. Saka mhinduro yedu ndi A inoti vana vazhinji vanomukira kuchikoro nenguva dzerukungurima. 3. Vanhu kana vasvibirwa vari parwendo vanotsvaka pokurara mumisha yavanhu nenguva A. rukungurima, B. manheru, C. mashambanzou, D. rubvunzavaeni. Saka mhinduro yedu ndi D. rubvunzavaeni. Vanhu kana vasvibirwa vari parwendo vanotsvaka pokurara mumisha yavanhu nenguva dzerubvunzavaeni. Number 4. Vanomukira nzendo vanofamba nguva dze A. manheru, B. mashambanzou, C. masikati, D. madziyamushana. Vanomukira rwendo vanofamba nguva dzamashambanzou, B. Number 5. Varwere vanowanzoburitswa panze kuti vanzwe kutapira kwezuva nguvai. A. madziyamushana, B. masikati, C. rukungurima, D. rukunzvikunzvi. Mhinduro ndi A. madziyamushana. Takasvika pamba pambuya vangu kwatosviba vanhu vachidya sadza tine mhinduro 3. Sadza remanheru kana kuti remadekwana kana kuti remanhoko. Saka highlight pamwe pamibvunzo yenyu munogona kuona pasina manheru kana pasina madekwana pakanyorwa kunzi manhoko, ndiyo inenge iri answer yenyu. Manheru, madekwana kana manhoko. 7. Inguva dzinowanzorima vanhu vasina hunyope muminda yavo. Mhinduro rukungurima, rukungurima. 8. Kana vavhimi vachida kubata mhuka dzakaita semhembwe vanovhima nguvai. Mhinduro rufuramhembwe, rufuramhembwe. 9. Kazhinji vanhu vanowanzodirwa nembavha nguvai apo hope dzinenge dzotapira. Pakati pousiku. 10. Vakadzi vanotizira mukumbo vanowanzosvika pamisha yevaridzi nguvai. Vanosvika nguva dzerubvunzavaeni. Okay guys, vanotizira mukumbo vanosvika nguva dzerubvunzavaeni. Okay, so tapedza ndiyoyo mhinduro yesvondo rapera. Saka nhasi taita chidzidzo chedu takukupai hanzi ipa mhinduro pamibvunzo yenguva inotevera. So rufaro rwangu kuti kana manga muchinyora manotsi, tarisa manotsi ako. Kana ungochiteerera nyora, trya kupindura mubvunzo. Nekuti ndinokukurudzirai kuti munyore manotsi tidzidze. Ndichaziva kuti vamwe venyu muchauya nguva dzaswedera dzebvunzo makuti ko chakati chinonzi chii. Ndiri kuda kugadzirirai, kukuprepare kuti ndichange ndichiresponda sei. Ndichangokuudzai kuti endai pavidhio namba yakati yakati, ndipapo pamuchaita sei pane mhinduro dzenyu. You have to go through kuteerera vidhio rese muchiteerera mhinduro dzenyu. Handisi kuzongopa vanhu spoon feeding vasiri kuedzawo nepesi pavanogona. Saka mibvunzo yanhasi, number 1. Inguva ipi inowanda tupuka? A. mapehwe, B. maenza, C. chando, D. chirimo.
Number 2, sei vanhu vachifanira kuzorora musi wechisi? A, izuva rekunamata. B, izuva resimbe. C, izuva rokuchema. D, izuva rinoyera. Saka mhinduro tichakupa svondo rinotevera. Izvinezvi we are just tikungobvunza chete. 3, zvipfeko zvinonyanyodziya zvinopfekwa mwedzi upi? Zvipfeko zvinodziya zvinopfekwa mwedzi upi? A, zvita. B, gunyana. C, chikunguru. D, kurume. 4, mwaka upi unowanikwa mwedzi unozorora midzimu? A, izhizha. B, chirimo. C, matsutso. D, chando. 5, uswa hunooma mwaka upi? Uswa hunooma mwaka upi? A, matsutso. B, chando. C, maenza. D, chirimo. 6, mwaka upi usingadiwe nesimbe? Ipa chikonzero. 7, mugore mune mwedzi mingani? 8, zuva remhondoro risingaitwe mabasa emuminda rinonzi chii? Zvese tazvitaura nhasi patanga tichidzidza. 9, gore rine mwaka mingani? 10, mwaka upi unodyiwa nzungu nenyimo nyoro? Ndabva ndatonzwa kuda nzungu nenyimo nyoro. So tapedza chidzidzo chanhasi. Ndinoda kukutendai, asi sezvandakataura kuti hatipedze zvidzidzo tisina kuita memory verse yedu. Indakaidzidziswawo kuchikoro nemudzidzisi paassembly tichiriwo vana vadiki. Grade 5. Hanzi Mapisarema 19 verse 14 inoti, mazwi emuromo wangu nekufunga kwemwoyo wangu ngazvigashirike pamberi penyu, o tenzi, simba rangu nemununuri wangu. Amen. So mazwi atinotaura ngave mazwi akanaka, anoumba, anoyemurika, anogamuchirika kuna Mwari, nemifungo yedu ngaifunge zvakanaka. Muve nesvondo rakanaka. Tinoonana zvekare tachengetedzwa naMwari nemuvhuro unotevera. Wenyu tete chichi.